Senzi mucha nzwano Siraru no renew, amen.
para ser hoje chora com angu e membu nunuri oya onambu tindwe mbu kona mata kwa angu e membu nunuri oya onanda pumuka kore kumba komo Pumuka kore ne mosha o tindore dipinze munanga emembu nunuri oya unanda pumuka kore kuma komo pumuka kore ne mosha Gamchirai vatereri mukati mechirongwa chedu patiri kutaura nhau dzinotibatsira mukati mekurarama kwedu takatarisira kudzoka kwa Jesu Kristu kwechipiri ndinovimba mufaro wangu kuti muri kufara kose kwamuri dai Mwari vatibatsira mukati mezuva ranhasi vatipa shoko rakatifanira kuti tinzwe tigoponeswa mukati mezuva ranhasi Tirakudzidza takanangana nana baba. Tirakudzidza takanangana nana baba. Father's greatest inheritance. Naka. Yaingasirwa vana na baba. Naka ingasirwa vana na baba. Saka tichadzidza mukati mezuva ranhasi. Mwari vachitibatsira. Ngati tsinzinei tive nenguva yekuti tinamati. Mwari baba muriko kumusoro kudenga. Tinokutendai pane dzinonguva nemukana wamatipa kuti tidzidze tichibva mukati meshoko renyu. Chitibatsirai mukati mezuva ranhasi. Zvinhu zvatingadzidze sana baba. Kuti tigowana baba chaivo mukati menyika ino. Takatarisa kudzoka kwenyu kwechipiri. Chigadzirai pfungwa dzedu. Kunzwa shoko iri mogadzirira hana dzedu kugamuchira shoko iri mogadzirira miviri yedu kuzorarama sezvatadzidza mukati mezuva ranhasi ngoni dzenyu netsitsi dzenyu zvigoramba zviri pamusoro pedu kubva zvino nokusingaperi tinonamata kuburikidza ndiJesu Kristu akatipa pamuchinjiko amen Father's greatest inheritance tiverengereo vhesi redu rekutanga Exodus chapter 20 verse 4 Usazviitira mufananidzo wakavezwa. Usazviitira mufananidzo wakavezwa. Kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro. Kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro. Kana wechiri panyika pasi. Kana wechiri panyika pasi. Kana wechiri mumvura pasi penyika. Usafugamira izvozvo. Kushumira. Kana kuzvishumira. Ini Jehovha Mwari wako. Nokuti ini Jehovha Mwari wako. Ndiri Mwari ane godo. Dinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu nerwechina rwevanondivenga tiri kutaurirwa panapa neshoko ramwari patiri kunyanya kuda paverse 5 pekuti ndiri mwari ane godo ndinorova vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo tererai munzwe vana baba vari pano Tererai munzwa nababa vari kunzwa vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Inogona kusvika imwe nguva yekuti zvivi zvatinoita mukati meupenyu sana baba. Zvinogona kusati affecta mukati meupenyu hwedu sana baba. Asi zvinogona kuzoaffecta vana vedu vanotitevera. Ndava Mwari ati ndinorova vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo. Unogona kunamata zvifananidzo sababa. Zvinhu zvogona kukufambira mukati meupenyu hwako.
uchiita madira unogona kuita mukati mekurarama kwako. But terera unzwe kana Mwari ada kuzokurova, anogona kuzinorova mwana nekuda kwezvivi zvako sababa. Saka tererai munzwe vana vaMwari. Kana paine chinhu chakakosha sababa chekuti vaite mukati meupenyu, kugona kurarama zvakanaka uchiraramira vana vako. Mwari vatiitire zvakanaka, Mwari vatitungamirire. Saka baba, zvaunoita panguva ino zvinogona kuva effect kumwana wako. Inzwai munzwe vhesi rinotevera. Lamentation. Verse 7. Madzibaba edu akatadza. Zvino havachipo. Isu takatakura zvakaipa. Asi isu takatakura zvakaipa zvavo. Madzibaba akazotadza kudhara. But vanhu vaakuchema vana. Madzibaba akanakirwa panguva yakanakirwa. Mukunakirwa kwavo vaitadzira Jehovha. But panguva ino isu vana tisu taakutambudzika nekuda kwezvivi zvemadzibaba edu. Saka tererai munzwe vana baba. Kana paine chinhu chatingagone kuitira vana vedu kurarama zvakanaka panguva yatinenge tichirarama tiri vapenyu, kuti kana zvimwe vana vedu mukati meupenyu hwavo kana vangarangarigwa naJehovha, ngavarangarigwe nekuda kwezvakanaka zvatakaita mukati meupenyu hwedu. Chimbotarisa upenyu hwevana vako panguva inoi. Zvimwe vari kutambudzika nekuda kwezvivi zvawakaita. Mwari anogona kupa rombo rakanaka rekuti uone vana vako vachitambudzika nekuda kwezvivi zvawakaita iwewe sababa. Asi kubudisisi musodzi here baba? Kuona vana vako vachitambudzika vevamwe vana vachibudirira. Chimbotarisa upenyu hwako sababa. Hapana here pawakatadzira Jehovha mukati meupenyu hwako? Ndava Mwari ari kuti ndinorova vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba edu. Mwari vatibatsire vana vaMwari. Saka mharidzwe mukati mezuva ranhasi. Toda kugadzira vana baba vanorarama zvakanaka mukati meupenyu, kuitira vana vavo vanozotevera kuti Mwari azovarangarira. Mwari vatiitire zvakanaka. Mwari vatitungamirire. Verengai vhesi rinotevera. Chapter 5 verse 25. Akati kudi. Erisa akati kwari. Akati kwari. Wapepi kogeasi. Wapepi kogeasi. Iya akati. Muranda wenyu akanga achingova pano hake. Muranda wenyu akanga achingova pano hake. Iya akati. Moyo wangu. Moyo wangu. Hauna kuenda newe here. Murume achidzoka pangoro kuzosangana newe. Hallelujah. Ko ndiyo nguva yokugamuchira mari. Yes. Nokugamuchira nguo. Yes. Neminda yemoni. Yes. Neminda yemizambiri. Hallelujah. Namakwa ine Ndonguva yacho here? Naizvozvo. Maperembudzi ana mani. Dira iwe nevana komana vako. Yes. Ngaperi. Ipapo akabuda pamberi pake ari maperembudzi. Hallelujah. Tererai munzwe vana vaMwari. Gehazi namani anouya kuzorapwa kuJerusarema. Anosvika pane muprofita Erisha. Anonzi enda kunoshamba kanomwe kuRwizi Jordan. Namani apedza kushamba kanomwe kuRwizi Jordan ndobva adzoka apora namani. Namani anouya kuna Elisha obva ati, muranda waMwari ndinokutendai nezvamandiitira izvi. Ndazviona kuti kunyika kwedu hakuna Mwari akafanana naMwari wemunyika inoyi, kana kumwe kwese hakuna Mwari akafanana naMwari akadai. Ndobva ada kumupa zvipo zvekumutenda pabasa raanga abata rekuporesa namani. But Elisha anoramba zvipo zvaakapiwa naNamani. Namani ndobva afuratira, ndobva adzokera hake Siria. Gehazi ndobva atevera Namani. Ndobva asvika kuna Gehazi. Ndobva ationai kuna Namani. Ndobva ationai kamudhara. Pane zvaitika uko. Pane vana vaprofita vasvika. Vari kuda nguo mbiri. Vari kuda sirivheri. Namani ndobva ati, aiwasi, chirega ndikupe vasirivheri maviri nenguo. Gehazi ndobva asvigamuchira. Paakazvigamuchira ndobva adzoka, ndobva anopinda kuna Elisha. Zvikanzi naElisha ndopaverengwa panapa. Zvikanzi wanga uri kupi kanaGehazi? Zvikanzi haindanga ndingori hangu pano. Zvikanzi mweya wangu hauna kuenda newe here naGehazi? Zvikanzi manje maperembudzi anamani achakunamatira iwe navana vako. Tererai munzwe vana vaMwari. Vana vaGehazi vanga vasipo baba pavaiparamura nyaya dzavo. Vana vaGehazi vanga vasipo. But kana Mwari akurova, anorova vana
nekuda kwezvinhu zvemadzibaba ako. Teerera unzwe baba uri pano. Unogona kupinda mukati memasmall house. Vana vako havapo. Unogona kuba kubasa. Vana vako havapo. Unogona kuita zvaunoita munhu wamwari. Vana vako havapo. Kana Mwari akurova, anogona kushanyira. Kuna Exodus chapter 20. Hanzi, God will visit the iniquities of the fathers upon the children. Mwari anoshanyira vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba. Tirei munzwe vana vamwari. Hazvingakurwadzi here munhu wamwari? Kuti kana uri mukati mesmall house, woziva kuti vana vangu vacharobwa nezvinhu zvandiri kuita izvi. Ndochinhu chinofanira kukudzora pakutadzira Mwari. Teererai munzwe vana baba vari pano. Teererai munzwe vana baba vari mukati medzimba. Zvivi zvatinoita vana vedu vachasangana nazvo. Teererai unzwe, mwana wako anogona kutanga business rogona kusabudirira nekuda kwezvivi zvako. Mwana wako anogona kuenda kuuniversity, Mwari obva amuregera kuti apasi, obva adzoka, basa robva rashayikwa nekuda kwezvivi zvako. Mwana wako, teererai unzwe, munhu wamwari anogona kuchata, bati muchato unogona kusararama nekusingaperi nekuda kwezvivi zvako. Teerera unzwe, munhu wamwari, mwana wako anogona kuita zvaangada kuita mukati meupenyu, bati anogona kutadza kuzviita nekuda kwezvivi zvako. Teerera unzwe, munhu wamwari, wadii kurarama zvakanaka uve neukama hwakanaka naJehovha nekuda kwevana vako, kuti Mwari azovarangarira mukati meupenyu hwavo. Ndopatinozotaura kuti vana ava vateereri zveshuwa. Vanogona vasiri kuteerera nekuda kwezvivi zvavakaita. Mwari vatibatsire mukati mezuva ranhasi. Tiri kuda vana baba mukati mezuva ranhasi vanogona kurarama vachiraramira Jehovha nekuda kwevana vavo. Pane zvinhu zvatinogona kuita vana baba, kana kuti zvatakaita tichiri majaha, bhati kana taroora tava nevana, hatichagoni kuzviita nekuda kwevana vedu, kuti Mwari azovarangarira mukati meupenyu hwavo. Mwari vatibatsire. Fambai, munhu wamwari. Chapter 11. Verse 9. Akatsamwira Solomon. Mwoyo wa Solomon wakatsauka kuna Jehovha Mwari. Akazviratidza kaviri kwaari. Achimutsiura. Ngarege kutevera vamwe vamwari Solomon. Solomon haana kuteerera zvaakanga arayirwa naMwari. Ndobva ati kuna Solomon. Zvawaita izvi Solomon. Hauna kuchengeta sungano yangu nemitemo yangu. Yandakakurayira. Zviro kwazvo ndichabvarura ushe hwako. Ndiubvise kwauri. Ndihupe muranda wako. Yes. Zvakadaro. Handingazviiti pamazuva ako. Nokuda kwaDhavhidhi baba vako. Amirai munzwe, munhu wamwari. Aiwa. Teererai munzwe, vana vamwari. Panapa Soromoni anomukira Jehovha. Obva atanga kufamba nenzira dzakarashika. Soromoni anotanga kunamata vamwe vamwari. Haachina hanya nemutemo wamwari. Ndopai pamunoona Soromoni anoroora vakadzi vakawandisa vakunda vamadzimambo. Teererai munzwe, vana vamwari. Zvikanzi vakadzi vaSoromoni vakatsausa mwoyo wake. Soromoni akatanga kutevera vamwe vamwari, akasatevera mirayiro yaJehovha. Haana kuzomborangarira sungano yaJehovha. Bhati Mwari anomushanyira kaviri achiedza kuda kumutsiura pachinhu ichi chaari kuita. Zvikanzi naJehovha, zvikanzi nokuda kwekuti hauna kuteerera, ushe ndichahubvarura napakati. Bhati pane pandinoda. Zvikanzi asi handingazviiti pamazuva ako. Nemhaka yei? Nokuda kwaDhavhidhi baba vako. Muri kuona kuti kunaka kana ukama wanga huna Dhavhidhi naMwari wakakonzeresa kuti umambo husabvarugwe pamazuva aSoromoni. Teererai munzwe, vana baba. Ukama hwaunoumba naMwari nhasi unogona kubatsira mwana wako makore mazhinji anotevera. Kunyange mwana wako akagona kurashika, teerera unzwe, munhu wamwari, Mwari anogona kumurangarira nekuda kwezvakanaka zvawakaita uchiitira Jehovha. Saka Soromoni, ushe uhu ndaifanira kuubvarira pamazuva ako. Bhati handichazviiti pamazuva ako, ndakuzviita pamazuva anotevera nekuda kwaDhavhidhi baba vako. Nai vana vamwari, iko zvino tine vana vatinavo, vamwe vachiri vacheche, hatizivi, musapepa vhesi romunhu wamwari, hatizivi kuti upenyu hwakavachengetera chii. Zvimwe vana vedu vachafamba nedzimwe nzira dzakaipa. Wadii kuti kunaka kwako pamberi paJehovha nhasi kugochengeta mwana wako mukati menguva dzakaipa dzaachapindana nadzo? Zvimwe angadzoka kuna Jehovha Mwari vamunzwira nyasha. Teererai munzwe zvichaitwa pamazuva ano. Fambai munzwe. Yes. Kunyange zvakadaro, handingazviiti pamazuva ako nokuda kwababa vako. Asi ndichabvarura ndihubvise paruoko wako.
Zvine zvake Solomoni. Zvakunobata mwana wake. Asi kunaka kwa baba vake. Kwachengetedza Solomoni mukati mezvivi zvake. Ushe waifanira kubvarugwa pamazuva ababa vake. Nekuda kweuyipi pamazuva ababa Solomoni. Nekuda kwezvivi zvakanga itira Mwari. Titozere vana vaMwari. But nekuda kwekunaka kwa baba vake. Kunaka kwa baba vake kwakakonzeresa kuti zvivi zvaSolomoni zvisaite kuti Israeri bvarugwe pamazuva ake. But kunaka kwa baba vake kukonzeresa kuti ushe usabvarugwe pamazuva ake. Terai munzwe vana vaMwari. Kunaka kwa unoita kwa sababa. Pakurarama kwa unoita. Kunogona kuchengetedza mwana pamazuva ari kunyangwa achifamba mukati menzira dzakaipa. Asi zvivi zvababa vari kufamba pamazuva akaipa. Zvogona kushaishira mwana ari kutevera. Tira kugadzira vana baba. Vane ukama wakanaka naMwari. Kuti kana vana vavo dzimwe dzenguva mukati meupenyu vafamba nenzira dzisiridzo. Mwari anogona kuvarangarira. Akavaitira nyasha. Vakadzoka panzira dzaJehovha. Mukatarisa Mwari ataura naSolomoni kudai. Solomoni unozotendeuka ake kumberi. Odzoka kuna Mwari. Obva anyura bhuku ramuparidzi. Obva atitarira izvose hazvina maturo. Tererai munzwe vana vaMwari. Hazvinganaki here kuti kunaka kwenyu kuzorwira vana venyu mukuparadzwa makore anotevera. Mwari vatibatsire vana vaMwari. Mwari vatiitire zvakanaka sana baba. Chimbofungisisa. Tarisa vana vako vaunavo mukati medzimba. Chii chiri kuitika mukati meupenyu hwevana vako? Kana kuti tarisa makore 10 anotevera. Kuti vana vangu vachazovei mukati meupenyu huno. Chirarama zvakanaka. Kuti upenyu hwevana vako gova zvakanaka. Mwari vatibatsire. Fambai munhu waMwari. Samuel chapter 9. Verse 1. Zvino David wakati. Kuchine mumwe wasara here weimba ya Solomoni. Wandingaitira zvakanaka. Nokuda kwa Jonathan. Ah, inosvika nguva munhu waMwari. Yekuti panotsvakwa nguva yekuti vanhu vamboitirwa zvakanaka naMwari. Nekuda kweupenyu hweumwe munhu wakanaka waakararama. Panapa pari kutariswa ukama wanga ina David na Jonathan. Wanga vaine ukama wakanaka zvisingaiti. Jonathan wanga wafa kudhara muhondo pamwe chete nababa vake Sauro. Inosvika David ararama makore akati kuti. Ari mukati meutongwa. Anorangarira ukama wanga inawo na Jonathan. Obva ati pane here wandingaitire zvakanaka. Nokweimba ya Sauro. Nokuda kwa Jonathan. Tererai unzwe munhu waMwari sababa ari pano. Ichasvika nguva muupenyu. Yekuti kana wakaitira Mwari zvakanaka. Inosvika mukati merudzi rwako. Mwari paanoti. Pane here pavana vako. Wandingaitira zvakanaka. Nekuda kwa baba vakararama zvakanaka naMwari. Makore akawanda kumashure. Vana vako vachazorangarigwa. Makore anotevera. Nekuda kwezvakanaka zvawakaita uchiitira Jehovha. As a father. Ubaba hukusi kuzvara chete. Ndava kune zvinozvara zvakawanda. Mombe dzinozvara. Ubaba hukusi kuzvara chete. Ubaba kugona kuraramira mhuri yako nekuirwira kuti iregere kutambudzika mukati menyika inoyi kana kuparadzwa newakaipa. Ndochinonzi ubaba. Unoona vamwana baba achiti ndiri baba wako ndaka kuzvara. Yesu atirambe. But ivai baba mukurarama zvakanaka. Muchiraramira vana venyu. Tererai munzwa. Mwari hananguva Mwari pakutisika chete. Akava Mwari futi pakuti dzikinu kuti regedze mukuparadzwa. Saka Mwari angu ndakakusika chete. Hazvirevi chinhu. Asaka akati dzikinura kuti tibve mukati mezvivi tiende muupenyu usingaperi. That is the attributes of a father. Ndokuva ubaba ikoko. Wadi kurarama zvakanaka sababa. Nokuda kwevana venyu. Fambai munhu waMwari. Mavhesi. Verse 3. Mambo akati kwaari. Chino mumwe waimba ya Sauro. Ya Sauro iyi. Kunaka kwaMwari. Wandikaitira kunaka kwaMwari here. Akati kuna mambo. Jonathan. Yes. Chino marako mana. Hey. Wakare maratsoka. Muri kunzwa here vana vaMwari. Zvikanzi panapa hatingatsvage vamwe vanhu. Regai titsvage mwana wacho waJonathan. Mwana uyu akanga akaremara tsoka. Kana Mwari akakurangarira. Vana anogona kutsvaga kuti baba vacho vakaitei. Tozere vana vaMwari. Mwana ari pati peinterview achitsvaga basa. Inguva yekuti Mwari amurangarire. Akacheuka muupenyu hwababa
chii chaanoona kuti mwararangarire mwana ari mukati beinterview chii chaanoona anoona upenyu hwababa hwakazara nemesi upenyu hwababa hwakazara nezvivi baba ndo vaichemedza vanasikana mukati mezvikoro vakatopiwa zita rekudzi sugar daddy tereunzo munhu wamwari mwari obhatarisa upenyu hwako mwana anofa achitambudzika nekuda kwezvivi zvako sababa wadi kurarama zvakanaka mukati mezuva ranhasi urwire vana vako kune zvakaipa zvavachasangana nazvo mazuva anenge akuda Jehovha teerera unzwe munhu wamwari anogona kunamata mwana onamata mwana but munamato egotadza kusvika kuna Jehovha nekuda kwezvivi zvababa the consequences will follow tadii kuchinja upenyu wana baba mukadzi asiri wako akudarana naye hausi kugadzirira bhomba here kumwana wako mbudzi inodya payakasungirigwa tiri kuba kumabasa hausi here kugadzirira bhomba kuvana vako yesu unogona kusadzingwa zvogona kufambira but god will visit your iniquity upon the children vana vako vanogona kutambudzika kunakirwa kwawakaita uchiita zvakaipa mukati menyika inoyi wadi kutendeuka munhu wamwari mukati mezuva ranhasi siya zvivi zvauri kuita nekuda kwevana vako nhasi tinoda ukama hwababa nevana ukama hwababa nevana teerera unzwe unogona kuti vana vangu ndakavasiyira mabhizinesi mwari anogona kurova vana mabhizinesi agogona kutsakara kutsakatika mukati menyika inoyi voita sekunge vasina kumbobvira vabata mari mumaoko mavo nekuda kwezvivi zvavakaita saka greatest inheritance is not leaving the property kuvana greatest inheritance kusiya unhu hwakanaka hwekuti vamwari kana ada kuvarangarira anotarisa upenyu hwako that is the greatest inheritance a father could leave for the children kume kutambudzika kuri kuita vana mukati mezuva ranhasi kunogona kwakakonzereswa nana baba vamwana baba vanobata kunoromba chaiko kuti vaite zvakanaka mukati meupenyu harizi here bhomba rauri kugadzirira vana vana vako havasi kuroorwa nhasi sandiwe here wakazvikonzeresa izvi vana vako havasi kubata vana mumaoko sandiwe here baba wakazvikonzeresa I will visit the iniquities of the father upon the children. Hazvisi kukurwadza here kutambudzika kuita vana vako iwe uchiziva kuti une pawakagara pawakatadzira Jehovha tendeuka mukati mezuva ranhasi munhu wamwari uyanane naJehovha nekuda kwevana vako fambai munhu wamwari 627 yes naizvozvo Mefibhosheti mwanakomana waJonathani haleluya mwanakomana waSauro yes akasvika kuna David akasvika kuna David akawira pasi nechito chake akafugamika akati kudi Mefibhosheti akati ndiri pano muranda wenyu haleluya akati yes usatya kuti zvirokwazvo yes ndichakuitira zvakanaka nokuda kwaJonathani baba vako ndichakudzosera nyika yose yababa babako Sauro. Hallelujah. Mutafura yangu. Ndichakudzosera nyika ya baba vako Sauro. Nokuda kwa Jonathani baba vako. Mefibhosheti upenyu hwairarama hwaisemesa. Waitambudzika Mefibhosheti. But nguva ikati yasvike kuti David arangarire zvakanaka zvakaitwa naJonathani. Akati ndiani wandingaitire zvinhu zvakanaka kudai nekuda kwaJonathani mwana wake akabhenefita akadzosegwa zvanga zviri zvasekuru vake Sauro ndokubva zvava zvake zvikanzi iwe Mefibhosheti hauchabvi patafura yangu uchadya zvekudya zvandinodya nekuda kwezvakanaka zvakaitwa nababa munhu wamwari zvakanaka zvawakaita zvinogona kukonzera kuti mwana wako angapanduka ave neukama hwakanaka namwari wadi kutendeuka munhu wamwari zvinondirwadza tine maelders mukati medu vakuru vesangano unogona kunzwa dzane small house zvii zvauri kugadzirira mwana wako nai baba harizi bhomba riri rauri kugadzirira mwana wako kuti mwari agovarova vana vako kusvikira varashika nekuda kwezvivi zvako asi zvakanaka zvaunoita nhasi zvinogona kukonzeresa mwana wako adzokere pana Jehovha handiye munhu wamwari tinopenda nyaya yenyu. Mazimambo ekutanga chapter ya 2. Chapter ya 2. Verse ya 1. Verse ya 1. Zvino mazuva David okufa akaswedera. Akaswedera. Akarayira Solomon mwana wake. Akarayira Solomon mwana wake akati. Ini ndoenda nenzira. Ini ndakuenda nenzira yenyika yose. Naizvozvo. Iva nesimba. Ume
Uwe murume chaiye. Chengeta zwa wakarayira na Jehovah Mwari wako. Kuti ufambe nzira yake. Uchengete zvaakatema. Nemirayiro yake. Nezvaakatonga. Nezvipupuriro zvake. Nezvaakanyora pamurayiro waMozisi. Ufare mazuva ako ose. Uwe ufare pamazuva ose. Hallelujah. Ose kwaunoenda. Tererai munzwe vana vaMwari. Vana baba vari pano. Kana tichida kuva varume chaivo, ngatidzokerei pamurayiro yaJehovha. Tichafara mukati meupenyu hwedu. Ngatirambei tiri pamurayiro yaJehovha vana vaMwari. Ndokuva murume chai. That is the greatest inheritance you can leave for your kids. Fuma haina kukwana. Kana kwasasiya fuma yeukama wako naMwari. Inotsakatika fuma. Tadi kuramba tiri pamurayiro yaMwari. Tirangarire zvakatemwa naJehovha. Nokuda kwevanakomana vedu, nekuda kwevana vedu vatinavo mukati medzimba dzedu. Mwari azovarangarira nezvakanaka zvawakaita. Zvinonyogwa mukati me the Book of Remembrance. When God wants to remember your kids, anovhura Book of Remembrance. Otsvaga pakanaka pakaitwa nababa. Obvatirega ndirangarire vana vemurume uyu nekuda kwezvakanaka zvavakaita. Oona zvinhu zvevana zvichifamba zvakanaka. Zvinhu zvevana zvichiendeka. Zvavanobata zvese mumaoko mavo zvinenge zvichibudirira. Vanogona kusazvinzwisisa kuti kunaka kwababa vedu. Vanogona kusazvinzwisisa. But Mwari ari kuzviita nekuda kweukama hwangaina hunewe. Vanakomana vako vachinakirwa neupenyu nekuda kwezvakanaka zvavakaita. Mwari vatibatsire vana vaMwari. Mwari vatiitire zvakanaka. That is the greatest inheritance we can leave for our kids. To live according to the law of the Lord. Famba imunhu waMwari. Exodus chapter 12. Verse 3 in English. Speak ye unto all the congregation of Israel, say, in the 10th day of this month, Famba, they shall take to them, hallelujah, every man a lamb. Every man a lamb. Every man a lamb. Every man a lamb. Terera unzwe baba vari pano. Vana vaIsraeri vanga vakubuda kubuda mukati meEgypt. It needed a man to take a lamb for the family to leave Egypt. Terera unzwe munhu waMwari. Kana iri nhau yechinamato, haizi nhau yevakadzi chete. Vana baba, we should lead our families to leave the bondage of this world unto salvation. Panoda vana baba unouraya gwayana. Vana baba vanouraya gwayana mukati medzimuri dzavo. Vana baba vane hukama naJesu kurwira mweya yevana vavo, kurwira mweya yemhuri yavo kuti vabude mukati meEgipita vaende kuKenani. But baba vacho vari kupi? Baba vacho havapo padenderedzwa rechinamato. Terera unzwe munhu waMwari. Kana nga wanga usati watende muna Kristu Jesu mukati mezuva ranhasi, make it a point kuti ugamuchire Jesu Kristu samuponesi wako. Nekuda kwemhuri yako iri mukati mebondage, ibude mukati mebondage of this world, iuye mukati mesalvation. Mwari vatibatsire vana vaMwari. Mwari vatiitire zvakanaka. It needed a man to take a lamb for the family to leave Egypt. Baba, ingai muri panzvimbo. Ingai muri panzvimbo. Ndinonzwa vamwana baba vanoti hanzi vanamai nemhuri ndo vamunenge muinavo kuchechi. Iye zvechechi zvekunamata hadi. Teerera unzwe. When God wants to communicate with the family, he looks for the father. Dzokerai mukati mebindi reDini. Munoona kuti chii chakaitika. Eva ndiye akatora muchero akadya ndokubva aenda navo akanopa murume wake. But Mwari paakashanya akabvunza kuti Adhamu uripi? Adhamu uri kupi? Nemhaka yei? Mwari kana achida kutaura nemhuri anonanga kuna baba. Adhamu uripi? Nai baba, mubvunzo wangu mukati mezuva ranhasi. Where are you? When God is asking for the agendas of the family, where are you as a father? Muripi baba? Muripi? Mukati mezuva ranhasi. Wadii kumira panzvimbo as a father kuti kana Mwari achida kutaura nemhuri anosvika muripo baba. Ndimi munovhura dho. Mubva matimati kudi. Mwari okomuniketa newe panhunha dzemhuri yako. Baba havapo. Baba havapo. Asi mukati mezuva ranhasi ndiri kunamatana nababa. Vanoti Mwari, tibatsireiwo. Tafamba kure nekumusha. But tanzwa kuti vana vedu vanogona kurohwa nekuda kwezvivi zvedu. I want to make it a point. Kuti mukati mezuva ranhasi ndarangarira zvivi zvangu sababa. Zvinogona kupanishisa vana vangu mukati meupenyu hwavo.
kana wazvirangarira simudza ruoko rwako tive nengo yekutindira mati pana baba vari pano vari kunzwa shoko iri vasingateveri Jesu Kristu havana hanya nekunamata havarangariri zita raJehovha basa ravo kunakidza nyika nekuita zvakaipa asi mukati mezuva ranhasi wanzwa shoko iri unoti Mwari ndibatsirewo I want to make a union with you ndigone kumirira mhuri dzangu ndiri pamuri Mwari zvese zvamunoda kutaura taurai neni panhunha dzemhuri dzangu kana uyu munamato wako mukati mezuva ranhasi sumudza ruoko rwako tive nengo yekuti tinamate ngatinamatei Mwari Baba muriko kumusoro kudenga tinokutendai nekutaura kwatiri kwamaita sana baba zvedi vana baba tine umwe upenyu hwatinorarama unogona kutukisa kana kurovesa mhuri dzedu unogona kurovesa vana vedu mukati menyika inoyi tenzi vari kumusoro kudenga tenderaiwo shoko renyu ritigadzirise tigowana baba chaivo vachagona kumira pamurayiro yenyu vachagona kumira pazvisungo zvenyu vachagona kumira pazvimiso zvenyu kuna baba vanzwa shoko iri vanoti Mwari ndibatsireiwo I want to make it a point kuti ndive neukama nemwe rangariraiwo baba avo Mwari vafamba kure nekumusha asi vanzwa shoko iri vaakudzoka kwamuri Mwari vagamuchirewo Mwari muvararidze gwara vagogona kurarama zvakanaka nekuda kwevana vamakavapa kuti zvigovafambira zvakanaka mukati meupenyu hwavo kana matisanganisa tose Mwari tigokwana mukati meshoko renyu ngoni dzenitidzi dzenyu zvigoramba zviri pamusoro penyu kuburikidza ndiJesu Kristu akatipa muchinjiko tinonamata amen soko rakanaka kunesu vafambi apo tinoenda pasipo asi mukonesi achazouyaje kutonga umambo wake Jesu je hariku toka Ewa fami wake Bacha zotora Apo Jesu ouya Makua Makua ekare Apo manorara Wafami wakafa Kristu wachazaru raze manu wanomuka wachapona pamwe na Jesu hariku uya nekukasika Jesu je hariku toka ewafami Zotora Apo Jesu Ouya Tichasangana Kumusha Wekudenga Tichaimba Nekuponeswa Waponesi Wawa Chava Pasirese Wanama Jesu je hariku toka Nevafadi make Wachazotora Apo Jesu ouya Aleluya Aleluya Ameni je Aleluya Neguda wirati Tichashika Jesus.
Yesu je alikutoka Deva fami wake wacha zotora hapo Yesu huya Tenzindi tungamire mukati Benji etzo mananda alivata Timido ngo tiwike Timimu tungamire Tenziti tungamire Semana wanyara tswa Tungamira.